Ndichikusambirai zvekare pano paHadzira 263 pano pachanga ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe pamahara utena on the notification bell. Tichingoti congratulations kuna Japreza. Japreza akatengerwa mota naSewick Neuchivhayo Range Rover brand new car 2025. Vadika ndiri kumborota zvinofuka comment section. Ndida kuisira video rachona, wapedza kuona video utaura zvinofuka comment section. Uyezve ma likes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita manews updates epanapa, tinoona kuti kamabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Ndine audio yandida kukusiya ifti muchinzwa yandichazokuisirai after wapedza kuona video raJapreza remurume akakecha hure mukadzi wake ari kumusha. After atora hure, mukadzi uyu akatora prostitute iri akazofira mumba make, ende kuviga kwake kwakanetsa. Toda kuti tizonzwa audio ndatitange taona video raJapreza. Hi Wicknell, this is Alistair Ben from MHH International, your UK exporter of cars. As promised, here's a video of the vehicle from Makuthe Mukumbe. It's the Range Rover Autobiography. It's just arrived today. It's going to get inspected and then go down to the port. I'm going to spin the camera around so you can see. 2025, brand new car. It's got 21 miles on it. Autobiography. Brand new, as promised. It's going to go to the port straight away. It's picking up the boat that's closing and shipping on the 7th. So it will be on its way. I hope your customer loves it, and I hope to continue to sell cars to you as you're a great customer of ours. Thank you very much. Goodbye. Ndinofunga wazvionera video raJapreza. Nguva yanda kuita inoenda kukusiyai muchiona audio yacho. Ndatinzwei. Muri yeZimbabwe makadi yenyu tete. Sekunzwa kwamaita nyaya yakaitika tete nguva yekurima ino. Istagara tichiti nguva yekurima mukadzi wanga anoenda kumusha tinopurazi. Kugara nemukadzi wangu tinogara zvakanaka. Saka kuno nyaya yakazonge ichikonya yeruchiwa mukufamba umu nekuti ini ndiri mumwe doro kumabhawa kwatinenge tiri tichitandara zveduko. Saka nyaya yakazoitika munhu uyu ndakagara ndichimuona nguva nenguva zvangu ndichimuchiwa zvekuti unogona kuchiwa munhu usina kumuudza nyaya yako kuti iyi nyaya ndei, asi munhu ake munhu womubhava anotambirawo mumabhawa matinotandarirawo. Mukadzi akaenda kumusha kunorima, ndikasara ndega. Zuva rekutanga ndakatoenda kubhawa ndikanwa ndikamuona ndikazvishika nekuti zvinhu zvandanga ndisati ndaita. Mangwana acho ndopandakazoenda kubhawa. Ndakatodhiraivha mota yangu ndikasvika pabhawa ndikamwa doro. Ndakamwa doro ndakatanga kutomwa naye doro musikana uyu. Tichinwa ndopatakataura nyaya yekuti nhasi ndiri kuenda nevekumba. Zvikanzi aiwa hapana problem. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndopatakaenda kumba. Tasvika kumba tikatombotandara. Nguva dzakunosvika kuma3 ndopa akandimutsa akanditi shamwari handizonzwa zvakanaka. Ndikati kochi? Zvikanzi ndikunzwa kuzara mhepo miri wangu wese. Ndaiva ndimhanyisa kuchipatara. Ndikati koinda wanga uchirwara here nguva yese? Zvikanzi kwete. Ndopa ndakamuka ndikagara. Zvikanzi zvakaoma, zvandiri kunzwa hazvina kunaka. Ndopa ndakamuti hauna here shamwari yako yandinokwanisa kufonera izvozvi? Ndopa akandipa nhamba dzeshamwari akati inini mumiriro wandiri kunzwa dai afonera shamwari yangu iyi yamhanya kuno. Ndikati alright, regai titange tamhanya kuchipatara. Ndopa ndakabuda panze kuenda kunomutsa mota. Ndikudzoka mumba munhu chachando. Ndakashushikana, ndakashaya pekutangira. Apa munhu ndatora munhu kumuisa mumba memukadzi wangu patinoroja. Takangopinda zvezvokuti ndaifanira kutobuda nemusikana uyu kuma4 vanhu vasati vamuka, Range Rover vasati vamuka, hapana akazviziva. Ndopandakazotonokera Range Rover. Zvikanzi kwakanaka, ndikati kuna kunaka.
ndakawatsanangurira nyaya yangu ndikati ndo zvandaita. Ndatora munhu wangu, amai vakaenda kumusha. Waenda kumusha ndo pandatora munhu wangu saka abva atanga kurwara. The moment yekuti ndimhanye kuchipatara, panabuda panze kuti nditore mota ndiisebedze mudhuze nepamba ndimutakure, ndasvikira chando. Zvikanzi saka muno namba dze1 here dzehama yacho kana ani, ndikati ndinoudze shamwari yacho. Shamwari yacho ndo payakabva ndaifonera, yakamhanya ikasvika. Ndiye akazokwanisa kundipa namba dzehama dzacho. Hama dzacho dzakauya, asi dzanga dzaipopota, hapana changa chakanaka ipapo. Kana ini mufaro ndandisina. Ndo nguva dzakasvika polisi yasvika, munhu vatorwa vaenda kumochari. Aenda kumochari, ini nekutya nekutadza kuziva kuti nyaya ndichaifambisa sei, ndichatangira papi, handisina pekutangira. Ndo pandakatiza ndichienda kumusha kuPlazi. Ndasvika kuPlazi, mukadzi wangu akatoshushikana kuti koindawa kokubasa. Ndikati ndakumbira ka off ke 3 days. Ndichida kuona kuti muri kuzvifambisa sei kumunda. Zvikanzi aiva zvakanaka. Nemangwana zuva rakunowira ndakaona vanhu wasvika pamba. Wasvika pamba, asi wakasvikira kwana baba. Ndokwawakasvikira. Vanhu wanga wakatozara rori nedzimwe mota dzanga dzakatowanda. Zvikanzi tinoda kuziva imba yachitara zita rangu, nekuti takukwigirai mukadzi wake afa naye manheru. Zvikanzi mukadzi wake ari kuno. Zvikanzi uyu mukadzi wake uyu. Ndo pandakadaidzwa nababa. Apa tiri kutotaura nyaya, vamwe vangu vakutochera guwa pamusuwo yemba kitchen. Maakaiswa vangu vakutocherera paguwa pamusuwo yemba. Saka awaisatonzwisisa zvese izvozvo, kana kuti akuti titaurirane handi kwamambo tinonzwe nyaya yekuti yakafamba sei chii. Hawana kutonzwisisa nyaya iyoyo. Saka tete zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakandiomera neruchiwa rwandakaita, zvinhu zvandakadzidzira nezuva rimwe, zvinhu zvakandiomera izvozvi. Wanhawa kusvika kwawakaita pamba ndo pandakadaidziwa nababa kuti ingawani kuuya kwawakaita kuno hauna kubvira wataura kuti wasiya kumba kwafira munhu, ndo zvawakaita kuHarare. Ndikati zveshuwa baba, mumba mangu mafira munhu mukadzi, ndozviziva, asi nenhau yekutya handina kukwanisa kukuudzai. Zvadaro vanhu vanga vasingatonzwisise, kana kuti waedze kutaurirana nababa hawaisatoda kunzwa izvozvo. Nekuti inini nevabereki vangu takavakira padhuze nepadhuze kumusha. Ndopa wakatobvunza kuti kicheni yake ndeipi. Wachitobvunza kuti kicheni yake ndeipi. Pawakangoziva kuti kicheni yangu ndeiyi, wakabva watoisa chitunha mumba. Mukadzi akatoshamisika, mukadzi wangu, kuti kozviko zvaakiitika. Awa akutoridza mhere. Wabereki. Mukadzi akutoridza mhere kuti akutochema kutadza kuziva kuti chii chamboitika. Vamwe wakutochera guwa pamusuwo wemba. Vamwe vemudhuze ndo pawakauya pamushapa. Zvikanzi ngatitaurirane, zvikanzi hapana kutaurirana. Kana uchida kuti titaurirane, isai mombe dzenyu 7 apa. Ndo pawakanzi nana baba, mombe hatina, muri kungoona mumiriro wakaita musha uno. Patorina. Ndo pawakaramba wachitoita zvauri kuita. Nguva iyoyo ndo pawakatoti uku guwa ranga ratopera kucherwa. Zvikanzi yatitei board view. Ndo pakanzi nana baba, uyai titaurirane. Iko zvinezvi pano mombe 2 ndo dziripo mombe. Zvikanzi tipei mombe dziya. Imwe chete wakavhotouraya ipapo. Zvikanzi muriwe pano. Zvakandiomera tete izvozvo ndikushaya mufaro, kana hama dzangu ndikushaya kuti mukadzi wangu chaiye kuti ndozviita sei tete, ndikutoshaya ndoita sei. Ndo pawakazosuduruka pakucherera guwa pamusuwo wemba, voenda kuseri kwemba yangu.
ndopawakacherera guwa ipapo vachibva vatoviga munhu tete nemhuri yeZimbabwe. Zvinhu hazvina kutomira zvakanaka. Mhuri yangu kuti ndichiwirirane nayo handichatoziva kuti ndotangira papi tete, kana ndizive kuti ndoita sei handichatozive. Mhuri yeZimbabwe ndibatsirei. Iko zvinezvi kuigiwa kwaakaita tete pamba hapazi kurarika, ari kuoneka achitoseka achidaidza vanhu. Kana kuti munhu abuda panze aenda kunotora mapleti kudara kumapleti kunotorwa mapleti, anotonzi mapedza kubika here tiye tidye. Zvaakiitika pamusha apa handichatozive tete. Ndinokumbira kubatsirwa mhuri yeZimbabwe. Dai mandibatsirawo mhuri yeZimbabwe. Ndatambura ndakaita zvinhu zvandisingazive.